Amen. Pari zvino takumbira mutauro wedu wechitatu, takumbira mukoma Clive Mukundu. Fundisa vadauro vanoti mukoma munanende bvudze waidi. Aiwa, vanhu vemagitare ndo vanonzana mukoma tupu, mukoma ketai. Wina. Vanhu vajaira kutaura vashaya zvekutaura. But anyway, dangotenda vanhu vese nekuuya nekuti mazana kana pane chinhu chinonetsa kuwana itime. Ukatoona munhu achikwanisa kusiya zvaari kuita achiuya, it means kuti akoshesa chinhu ichocho. Nekuti life yatiri kurarama mazuva ano unokwanisa kungotsvaga reason. Ende mambozvinoti hakuna reason isina musoro. Any reason ukabvunza munhu se usina kuya anokutsanangura imwe reason yakatsetseka zvokuti unoshaya kuti womunongedzera papi. Saka da kutenda nekusiya kwamaita nguva yekuuya. Chechipiri da kutenda nekubata nesikutaura kwaita sekuru Mukundu wakuru kupfuura kwandiri. Because ndiri sekuru Mukundu futika. So ninyaya yekubatana because indogara nichatenda mafuneral machichi pangadai patoripisano kasingapere panapa patatosvike papa pangadai patobuda mombe nembudzi because chinonetsa chivanhu hachina script hachina bhaibheri kana kuti munoti aiwa according to Mark chapter chakota chivanhu unogona kunzomaisa chimera chishoma, maybe mvura yamaisa mudoro ishoma, maybe huni dzamashandisa, saka zvekupomera zvakawandisa. Saka ndoda kutenda vana mai vekwagwatidzo vataurwa makaradhi vataurwa nasekuru Mukundu. Nongoona mafesi acho ndo makedhi akazotipa pendi. Pasara vana mai vaviri taingova kuti mai Gurumoli nambuya Goto. Ende kuna vasingazivi mbuya Goto ava ndimwe munhu akachengeta mhuri yedu zvisingaite. Ndo handimungakakawana chizvitaura. But zvinhu zvatinofanira kuramba chingotenda because kumhuri kwedu ndo wanga vari well upsteric in terms of finance, but havana kuita umbinga hwekuvenga hama. Saka tese takapera kuchengetwa naamai vavo. Vamwe vakaendeswa zvikoro, vamwe vakaendeswa kupi, ende TV taitoona romba kwavo because kudhara TV maita dzekudongorera nepahwindo. Muvhuriro pakona, saka kumba kwahwani kwataikwanisa kunoona TV takagara ndekwamai Goto. Saka da kuti mavambirire maoko momuzango. Then tozotenda vabva kubhindura sekuru Mukundu nana mukoma Jose nevamwe vese, pozito vakwasha, ndaona mukwasha Ruzvidzo, mukwasha Mamvura, mukwasha Zvipikiri, chipikiri kana ari hwani anonzi Chipikiri, pozitawo masistrane vanandana vana Stella chikomo namukangano choo tiri pamakomo ka unoziva unobva wangovhiringwa chikomo ari papi chikomo sori nanda kukangana chikomo ndatsukunazoona plus Zuda ka unongo chitotya nenhingiri tiri pazuva. Tikada kumenshena mazita tingapedza tajamba sekujamba kwananoita chikomo. Aiwa ndatota kubhiraibhaika pana chitaura izvozvo kuti musataure kuti mbuya ndandisatosvika kunana mbuya aiziva kuti nichanatsokupaika special time ndizvana ndichaita ipapapo mazokwana ndizvana ndakamirira pa ndachambotanga vanhu vasina basa ndozoya pamuri. Saka anyway, ladies and gentlemen, ndakujamba pamwe peseka panaida kujamba paipa nditanga kumhoresa mbuya wangu mbuya Shadi, tawati mbuya Shadi because murume wavo anonzi Shadrack. Saka makadii mbuya Shadi? Bhebhi rangu ndozvatinoita tichizogadzirisana zvedu. Chekupedzisira ndinangoti izvo nhasi birthday raGlenda. Nhasi birthday raGlenda 13 September, but atadza kuuya ndewo Facebook nemba medu. Saka atadza kuuya but zvituko zvese anga chimirizika as usual. Unozwa mafacebook ndo madepute parents ka. Ndinoda kuti ndo shamwari dzangu dzekumagitari vana Jimmy Musarara, vana Pastor Donald Ganyaupfu vari panapa. But anyway, ladies and gentlemen, indo mbotaurisa saka ndikataura kusvika mangwana, but dangoti muzomberere maoko nokuya kwamaita. But wamuri kuomerera chaindini kuti handisashaya step. Yeah, the last born. Joyce mwana wamai vangu, the last born. Ndinotenda nevana vake maita henyu mamitiro zvakanaka kuti aunganirwe kunaka kubereka kwakanaka. Kana iona naye uchauya kupararana. Kana iona uchauya kasinga gume. Kana iona